Azvita kuyamsheni waMwari, azvita kuyamsheni waMwari. Tinokutendai Baba, tinokutendai nezita raJesu mupenyu. Yeo Baba, yeo Baba, yeo Baba, tiri kunamatira nyasha panzvimbo ino. Baba vekudenga, tiri kukutendai tsitsi dzenyu mweyamusveredza munotiratidza. Takanamata tikutendai, takanamata tikuongai Jesu mazvita. Tibananidza maoko edu tichitenda Mwari mangwanani ano. Ingoita mhere kuna Jesu. Ingoita mhere. Alright, ndoda kuti uite semunhu asina kutumwa ndizvo ka kufarira Mwari kwatiri kuita ndizvo. Tiri kuexpressa joy yedu kuti tinokudai Mwari. Muzita raJesu, amen. Sure, to some people it's just a noise. Isina zvainoreva muzita raJesu, amen. Asi kwatiri isusu tiri kungoacknowledgeawo kuti tinokudai. Tinoexpressa mufaro wedu nekungoridza mururu, nekuita meterwa, nekuita sei, nekuita sei. Tifarire Jesu zvekare, tifarire Jesu zvekare. Tifarire Jesu, you can do better. Jesu, garakuze Jesu. Nekutende Mwari. Tinotenda Mwari wamasimba ose. We may be seated. We may be seated. Toda kutenda Mwari panguva ino nekuda kwenyasha dzake. Wakanaka Mwari muzita raJesu, amen. Rakaiti ngokufarirai mese Mwari kudenga kuite zvakanaka. Vakauya kunashe makorokoto makatora nzira yakanaka. Nokufarirai Mwari kudenga aramba achidaro. All the sacrifices dzakaitwa kuitira kuti inini muitirwe nyasha kuna Mwari. Muzita raJesu, amen. Ndo chete zvotaingoshuvirawo kuti at least akaonawo kana wani zvake. Wani chete, wani zvake. Tinotenda Mwari kuti it's more than one muzita raJesu, amen. Tinotenda kuti vamwe vachauya uye vamwe vachatevera, tichavatevera mudzimba. Tibatsirana navo nekuona machallenges according to our register ratakaona vanhu vakatendeuka vari pano vanosvika futi munhamba iyoyo ndizvoka 180 vanhu vakauya kunashi. So we want to follow them. Tivatevere kuti we love you, tinokudai uye tiri kukudai muzita raJesu, amen. Very important kuti Mwari aramba achitipa nyasha tese tine basa. Tichavatevera, tichaenda mudzimba dzavo, tichivakurudzira kunamata, tichinamata navo kusvika vakunzwisisa muzita raJesu, amen. So Mwari kudenga aramba achidaro. Baba namai mutisi, thank you so much kuva nesu all the way from Chinoi. Kodorose ratinavo, thank you so much. Ndakavaudza kuti keyboard yedu ine mamakey asiri kudzvanya. Ndokubva mhanya Chinoi kumba kwavo kunotora keyboard yavo personal. Vakati ngaishande pacrusade. Vakati Mwari wakanaka. So thank you so much. Nekumira nesu akandisira message baba takutomhanya kuChinoi. What a sacrifice. Kupisa mafuta kuenda kuChinoi nekudzoka kuti basa raJehovha ripfuurire mberi. What a sacrifice. Mwari kudenga aramba achikuitirai zvakanaka. Mese makauya, mese mainamata nekutsingira crusade iyi. Mwari kudenga akuite zvakanaka. We love you so much. Uye Mwari aramba achidaro. Vamasawa mauya kunana baba. Thank you so much. Nababa vari avo. Thank you so much. Baba ndingazve Baba Mkwesha. Thank you so much. Totenda Mwari uye aramba achidaro. Svondo rinotevera tichange tazotanga, tichange tiine inonzi believers class, new believers class. Tichange takuzokudzidzisai tichipfuurira mberi zvaitaura pastor kuti tibatsirwe naMwari, tinzwisise, tikurumbidze kukura, batirane nevamwe muzita raJesu, amen. Mwari kudenga achiita zvakanaka uye aramba achidi achidaro muzita raJesu, haleluya, haleluya. So nyasha dzake dzoramba dzichichengeta vana baba nana mai. Besides kunamata panapa tinemwe mitambo inorefresha pfungwa dzedu ndizvoka. Besides kunamata tinemwe mitambo inorefresha pfungwa dzedu. Tinotamba bhora pano, inotamba namba 6. Their pastor hakuna anotamba namba iyo. Veyangu pandikufunga hangu kuichinja kuti ndiende panamba mazonda panamba chigara zve namba 9.
saka ndoda number 9 boza anga kuweseka ndo number ndiri kuda mustara Jesu amen but vakomana last time takawarwa 7-1 saka zvinoti ana baba vanogona bhora tomberere maoko bhora ropushwa pano mustara Jesu amen vasingade zvebhora tine mitsunda matatsa aya ndizvoka vanenge vari panze peground vachiita sei vachiita zvemitsunda vana mugoda mustara Jesu amen sona kutenda Mwari kuti takarongeka naana mai vedu tengete pamwe chete vachitamba netball tive neutano tinamate Mwari pamwe chete akasimba at the same time tizivana mustara Jesu amen zvinenge zvakakoshawo pamwe pacho mabharastand anenge ari kunze kweground mupfume tichitogosha yedu tichitofamba zvakadaro that's our culture panapa mustara Jesu amen so tinotenda Mwari nokuda kwetsitsi dzake kutenda kwangu kukuru kuvaranda vaMwari Pastor Denga Ndamai. Thank you so much Pastor Florindo, Pastor Chimbi in absentia, Pastor Bora, Bishop Chishanu vari kudenga varambe vachidaro mustara Jesu amen varanda vaMwari muzvinipisa Pastor Judah Danda nakutenda Mwari muri munhu akanaka baba taura chokwadi muri munhu akanaka we love you mwoyo yedu inokudai ko zvino nzvimbo yamakaona pamwoyo wangu yati kurei makaonirwa nzvimbo yakakura pamwoyo wangu vari kudenga ramba achidaro mustara Jesu amen kune vakafara here mangwanani vari kuti Jesu ngaaparidzwe kune here vakafara kuti Jesu ngaaparidzwe haleluya panapa isusu tinotenda mushoko raMwari kwete mushoko chete asi kumwe minana tinoitenda zvekare mukupora kwevanorwara mukumuka kwevakafa panapa tinozvitenda mustara Jesu amen Mwari takamuona achizviita mustara Jesu amen vanofamba vachifambiswa haleluya haleluya minana iyo nanhasi chiri kuitenda uye panapa inoitika unza ari pedyo nokuti panapa zvinoitika kuti vasina vana pano vanoita vana vazukuru vati wadenga vana ndizvoka nemazita vamwe vanoti aiwa nanga ari musikana anobva ari musikana dada ari mukomana kunyanya anobva ari chii Mwari wakangonaka wakadaro mustara Jesu amen so nyasha dzake dzinotiramba dzichitichengeta dzirambe dzichidaro Mwari wakatipa mudzimai wakanaka ngaaramba achifarirwa mustara Jesu amen all the sacrifice kamari kese kaimbowanika kaimbonzi ngakadii ngakaende kese kambowanika ngakadii ndichingodaro kuti basa raMwari rifambe uye zita raJesu rikudzwe mustara Jesu amen aiwa Mwari wakatipa tsitsi uye wakatipa chipo chake chiri pakati pedu ini kuti ndirege kuramba chipedza nguva ndoda kuti ndizosiyira mukana mwanda waMwari ndizvoka tichitenda Pastor Florindo kuti munhu akanaka zvekare ndizvo Mwari kudenga zvakanaka uye aramba achidaro muzita raJesu amen baba namai chikone thank you for honoring us just to pay a visit Mwari kudenga aramba achidaro muzita raJesu amen it's an honor muzita raJesu kuti munhu anoti nasirike ndinopindura kundizvo it's an honor thank you so much matiremekedza Mwari kudenga aramba achidaro matisiyira chitsvambe cherudo mune zvamatikuvadza nazvo ndizvoka mavanga ndizvo Pastor Denga anoti wandisiyira mavanga erudo toda kutenda Mwari vari kudenga tasama iri pedyo nouinyemwerere kuti Pastor vanokudai Pastor vanokudai Pastor vanokudai tisimukire tsoka dzedu chinhu chandinotenda chinoita kuti upenyu hwedu urambe uchiendeka ishoko haleluya ichi ishoko saka shoko ngarigare matiri uye rirambe chitisimbisa pakati pedu takarasirwa nemwanakomana wedu anonzani McDonald muzita raJesu amen asi Mwari ngavaramba uchitisimbisa shoko rake rirambe richitipfuudza mberi muzita raJesu amen so it is very important kuti kana wakatendeuka udza mufundisi mamiriro ako ndizvoka apa ndataura zvakawanda naye unotaura zvese kuna pastor vafundisi vane inonzi tsindidzo avafe vakaudza chero ani zvako izvozvo kuti baba dambudziko rangu riri pakati nepakati nepakati
Oyo upenyu wangu wakadai ndakabodona apa ndakamira apa ndakadai zvinotibatsira tigone kukubatsira uye nekukuronda kuti unofamba sei ndizvoka Mwari kudenga waita zvakanaka muzita raJesu amen. Nguva ino nekuzara kwaida kuti isusu tiite mhuru nemheterwa ndizvoka nekufara nekugamuchira shoko raanozoya pakati pedu muzita raJesu.
musharuka. Wakafuma wewe. Ataona ito wakafuma wewe. Itifuma yako nimeona. Pamando ya baba na mai wakapiwa. Shikoita mbele chifala wala ndalamu. Wakafuma wewe. Mato chawo kuti mwari wedzera mazuva ekurarama baba nama. Itaura muna mato kuti mwari wedzera mazuva ekurarama ikavanzaveka. Wow. Ndoda kutenda mwari zvakare nebhodhi ravanoshanda naro varume muri vanhu vakanaka. Vangeri mubhodo, vangeri munani, vana baba chipedere. Baba Shida, I love you so much. I love you so much. Nezuro ndakaenda kunoton na Baba Shida. Vachidrive indakarara zvangu. Timuombera maoko Baba Shida. Baba na amai mfundisi denga vanokutenda icheche pana. Tendai. Moyo wangu wakapanyika. Ndakaona tende lino ramakatenga ku hotpot. Richiuya na baba chikwede. Zimbabwe yakaoma ndiro. Mega crusade yo. Andina chandisingazivi in terms of mari dzaishanda. Zimbabwe yakaoma. But kumira kwetende ino nekumira kwemusanga, it was your sacrifice. It was your sacrifice. Mwari ngaazamudzire makombore pamusoro pako. Ndati Mwari ngaazamudzire nyasha pamusoro pako. Mwari ngaakurove neshangu yetsitsi iwewe. Wona zvakanaka muupenyu hwako. Ndinoropafadzwa zvinobatwa nemaoko ako aya. Ndinoropafadza vana vakabereka. Ndinoropafadza mudangariro wako. Ndinoropafadza chese chinodanwa nezita rako. Kupwinya kwaMwari ngakuve pamusoro pako. Maropafadzo emega ngamupe pamusoro pako. Chese chiri mega ngachionekwa muupenyu hwako. Maria wakapisa kubasa raMwari ngaidzoke yapamhidzwa muupenyu hwako iwewe. Nguva yawakasipenda uchimira nebasa raMwari ngairipirwe naJehovha Wamasimba Ose. Mutumwa womuranda waMwari, ndati mutumwa womuranda waMwari ngaaite zvikuru muupenyu hwako iwewe. Nyasha dzamufundisi Jehovha dzione kumba kwako. Thank you. Urikuzokurumidza kupupura. Urikuzokurumidza kupupura. Mwari haaregi kuropafadza zvakadai. Ndoda kutozevezera amai pedyo nekuti upenyu hwangu hwakutochinja. Chinhu chawakagona kuziva cheche yekupinda. Panapa panobikwa minana. Ndati panapa panochinjwa upenyu. Ndiri kutotaura hwako kuti uchatanga kuchinja. Nekuda kwezvawakaita kubasa raMwari. Mwari vari kuzopumbuta misodzi yako. Ndati misodzi yako iri kuzopumbutwa naMwari. Pano pachaita chakuchichi yemichato. Pano pachaita pekupaka mota. Pano pachaita vanhu malegilodzi. Uchavaka
stendi yako iwewe ukuipeta mayari kuzozorera pfuma yawakabvisa ucharopafadzwa neutano mazuva ake ekurarama ari kutowedzerwa ndati mazuva ake ekurarama ari kutowedzerwa chirwere hachichagoni kuramba chiri munyama yako chirwere hachichagoni kuramba chiri sahwira wako Mwari wedu ari kuzokuporesa ndati Mwari wedu ari kuzokurapa Mwari wedu ari kuzopa vanhu mabasa Mwari wedu ari kuzopa vanhu mabasa ekushanda Mwari ari kuzoropafadza zvinobatwa nemavoko ako pacharopafadzwa munhu panapa ndati pacharopafadzwa munhu panapa pacharopafadzwa munhu panapa uchafusha mota iwewe uchaita mota nhatu uchaita dzimba nhatu nekuda kwekumbira nebasa raMwari vanhu vachada Mwari vachiona upenyu hwauchararama iwewe zvekuparidza nemuromo zvichapera uchaparidza neupenyu hwauri kurarama iwewe nyika ichachiva Mwari nokuda kwake iwewe ndinonzwa nyasha dzaMwari panzvimbo inei asi ndinonzwa tsitsi dzaMwari panzvimbo inei kune upenyu hwaakutoshandurwa kune munhu akubviswa pane kumwe kupwinya achiendeswa pane kumwe kupwinya chiremerera chaMwari chakuwedzerwa panzvimbo inei kupwinya kwaMwari watinoshumira kwakuratidza kuchiwedzerwa panzvimbo ino You are about to celebrate. You are about to celebrate. You are about to celebrate. Joy is coming to your family. Not after make a crusade. Zvekuti murume wako anokecha achienda kuhotera nemahove zvatopera achaenda kuhotera newe iwewe ndati achaenda kuhotera newe achakukecha achienda newe kuhotera achakukecha achienda newe kuloji wako murume achakupinza muhouseboat unotororwa chete gore rino ndati gore rino unotororwa chete gore rino unotororwa chete ndinokuropafadza masikati machena nyika ichakuona uchisimuka iwewe lakini nyika ichakuona uchisimuka iwewe this world cannot dare to resist you hakuna andichatendera kuti akuiginoro iwewe achada kukuiginoro anonura chete kana vakuda kuti zvinhu zvavo zvifambe vanofana kukuisa mukati kana vakuda kuronga vanofana kukushedza zvakapera zvekuti vanoita zvinhu usipo iwewe ndati tsitsi yaMwari yapamusoro pako kurangarira kwaJehovha kwapamusoro pako kuongorerwa karipa ndati kuongorerwa karipa ropafadzwa wekaripa kuongorerwa naMwari watinoshumira vana vako ngavagone kuchikoro ndati vana vako vachava misoro vana vako ngavawane nzvimbo dzokupoti vana vako ngavawane nzvimbo dzokumayunivhesiti vana vako ngavakwire ndege vachienda kuzvikoro kumhiri kwenyika vana vako ngavavhuriwe madhoo kunze kwenyika ekushanda mabasa anobhadhara uri munhu wakanaka iwe Mwari unofana kukukurudzira kuramba uchiita zvinhu zvakanaka ndati Mwari unofana kukukurudzira kuramba uchiita zvakanaka Mwari watinoshumira akuropafadza ichocho chiri mumudangariro mako ngachichiitwa naMwari ndati ichocho chiri pamwoyo pako ngachichiitwa naMwari Come on, celebrate your breakthrough. Celebrate, celebrate. Celebrate your new season. Celebrate your new season. Celebrate, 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 celebrate. Celebrate, celebrate, celebrate.
uchisvika kumba uchaona wakamirwa nemwedzi munananana. Kune mega munana uri kupinda mufoni mako. Kune nehama ichangoti uya utore stage. Kune nehama ichave nemapepa emota. Asi kune nehama ichave nemudziyo wakakosha. Wakuzoona mari mayuzi achibva kunze kwenyika iyoyo. Svondo rino uri kuenda kumukuru. Kumukuru kunotora mari iwewe. Haumatadzi kurara nebasa raMwari iwewe. Iko zvino uchatadza kurara nemakomborero. Uchada maadhivhaisa chakuadhivhaisa iwewe papfuma yauri kuzopiwa naMwari. Zokorora kutenda Mwari nokuda kwenyasha dzako idzi. Makapa chimiro chakanaka kwatiri sevanhu vaMwari. Makapa chimiro chakanaka mucommunity yezita reAFM. Mwari ngaakupewo chimiro chakanaka iyoyo. Yati Mwari ngaakupewo chimiro chakanaka iyoyo. Kushanda kwawakaita hauna kushandira pasina. Tina Mwari unoripira panyika ino nenyika inotevera. Namato wangu mukuru ndokuti urege kushayirwa nzvimbo panyika inotevera. Vantu pano panyika wararama zvakanaka. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mwari wamadzibaba edu ngaakomborere muri ino. Mwari wamadzibaba edu, the God of our Father. Dzvedzerai vanhu venyu nekukomborereko zvino Mwari. Let miracles begin to happen in this place. Nasa dada handesh. Legende lagada karada kadede shada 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 shada. Kete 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 kete. Holy Spirit. Holy Spirit. You are going to celebrate. You are going to celebrate. You are going to celebrate. I say you are going to celebrate. In the next 10 minutes, I will be out of your way. And this is a place I'm going to paridzirwa ndongo wakaitwa iwe. Toda mbombera vashumiri vedu vakatishumira munhu. Ngatibombere Pastor Gura, Apostle Gura, tibombere Apostle Gura. Bombera Apostle Gura chete. Powerful. Ngatibombere Mkulu Chimbi, ngatibombere Mkulu Chimbi. Powerful. Ngatibombere Bishop Chishana, ngatibombere Bishop Chishana. Ngatibombere baba vedu, baba namai kutuosha vakashumira patiri panega. Bombere. Anoverenga Bible ari padhuze handiti. First Peter chapter number 1. Takamira netsoka dzedu. First Peter chapter number 1. Verse 1. First Peter chapter number 1. Verse 18 and 19. Second Samuel chapter 18. Verse 1 to 3. First Peter chapter number 1. Verse 18 to 19. Petro kutanga chapter 1 verse 18. Muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinoora nesilivheri kana ndarama pamufambiro wenyu usina maturo wamakasiyirwa namadzibaba enyu, asi neropa raKristu serigwayana risina charingapomerwa risina ruvara. Second Samuel chapter 18 verse 1 to 3. First Peter. For you know that it was not with perishable things, such as silver or gold, that you were redeemed from your empty
way of life handed down to you from your forefathers, but with the precious blood of Christ, a lamb without blemish or defects. 2 Samuel chapter 18 verse 1 to 3. Zvino Dhavhidhi akaverenga vanhu vaakanga anavo, akagadza vakuru vezviuru nevakuru vamazana pamusoro pavo. Dhavhidhi akatuma vanhu, chitatu chavo vachirayirwa naJoabhu, nechitatu chavo vachirayirwa naAbhishai mwanakomana waZeruya, munun'una waJoabhu, nechitatu chavozve vachirayirwa naItai muGiti. Mambo akati kuvanhu, zvirokwazvo neniwo ndimene ndichaenda nemi. Asi vanhu vakati, hamungaendi, nokuti kana tikatiza isu, havangavi nehanya nesu. Kunyange hafu yavanhu vedu vakaurawa, havangavi nehanya nesu. Asi imi makafanana navanhu vedu vane zviuru zvine gumi. Naizvozvo zviri nani kuti mugare makazvigadzira kuzotibatsira muri muguta. And David numbered the people who were with him and set captains of thousands and the captains of hundreds over them. Then David sent out 1/3 of the people under the hand of Joab, 1/3 under the hand of Abishai, the son of Zeruiah, Joab's brother, and 1/3 under the hand of Ittai the Gileadite. And the king said to the people, I also will surely go out with you myself. But the people answered, you shall not go out, for if we flee away, they will not care about us. Nor if half of us die, they will not care about us. But you are worthy 10,000 of us now. For you are now more of a help to us in the city. Shout it back. You are worthy 10,000 of us now. Ndoda kutaura chirungu chinoti I am worthy because of the blood. Tauri amai pedyo nokuti wakakosha iwewe nokuda kweropa ra Jesu. Muzukuru kusvika azvibvuma iti wakakosha nokuda kweropa ra Jesu. Kana asina kutaura nezvaunoda chizvitaurira wega kuti ndakakosha nokuda kweropa ra Jesu. Zvitaurire kuti inini ndakakosha nokuda kweropa ra Jesu. Zvitaurire futi kusvika wabhilivha iti ndakakosha nokuda kweropa ra Jesu. Shout because of the blood. I'm worthy 10,000. Shiwa mbele ya Mwari maoko ugare pasi. Mbele ya Mwari maoko ugare pasi. Nyaya iri pano yandaverengesa. Inyaya ine chekuita nokutambudzwa. Wakasongana nemurume anonzi David pakurarama kwake. Urama pako unozvara unobudisa zvese zvese. Anoita mujaya wake pavana vaakabereka. Aiva nemhepo yekupandukira. Mwana wekubereka aiva nemhepo yekupandukira. Mhepo iyi iri paari yaibetserwa nemhepo yekurwisa. Yaiva mhandu, kwete mhandu chete, but mhandu inorwisa baba. David anongokaruka guta ramaoko emwana. Mwana achifamba madhoo to dhoo, achigara pamadhoo. Pagedhe achivhevhetedza vanhu, achizviita munhu akanaka kudarika baba vari pachikara. Kusvika David anopepuka oudzwa nevanhu kuti makagara ino muri pachituro. But mwana atora mwoyo yese yavanhu. Mangosara muri mambo vasina vanhu vavari kutonga. Ndine munhu here ari pana. Ndine munhu here ari pana. Iwewe
Mwari ngareke kutendera kuti ura wako ubise mwana akadaro. Ndinokumbira Jehovha kuti wese wakabereka akunzire zororo muupenyu hwako. Ndinoratidza kuti mwana waunobereka akuite kuti utambure. Ichocho chinonzi BP chakauya muupenyu hwako, chakakonzerwa nemwana wakaendera kubaby clinic, mwana wakazyira mujuru, mwana wakatamburira. Kana kune BP rakakonzerwa nemwana wakabereka, masikati anosemulanda waMwari tauya kuzorivhesa BP yerudzi rwakadaro. Tine munhu here masikati anaya anoti handidi mwana anopanduka wandakabereka, anoti munhu waMwari ndiri kutadza kurara nemwana wandakabereka. Izvozvo ngazvipere kubva zuva ranhasi. Mwana akabatwa nemusombodziya, mwana akabatwa nemhepo, zvekuti vana vevamwe vachiita kuti vana amai vavo vapembere. Iye ari kuita kuti upenyu hwako hunure pasi, ari kuita kuti upenyu hwako hurave. Mwana wakadaro tinomubvunza neropa raJesu. Tinotaura ropa raJesu mumudangaro make. Ndati tinotaura ropa raJesu mumudangaro wake. Hausi type yokubereka mwana anenge Solomoni wewe. Apandukira baba anopfurira pamberi kutoita baba vokudzingirira. Baba vabuda muguta nokuti mwana ada kuzvigadza chikamu. But mwana anodzingirira baba. Baba voita segefuza, votenda kutiza vachidzingirirwa nechavakabereka. Urikundinzwere panapa? Urikundinzwere panapa? Pamwe pacho patinoita senge tatiza, rega kufunga kuti kutiza kuziva kuti chatakabereka hatirwi nechatakabereka. Tine munhu here ari panapa? Tine munhu here ari panapa? Kana mwana wako akakupoporetera akakunongedza, rega kumupindura. Chawakabereka hachirwi nacho. Mufana ndokuona baba vachitiza, zungu ndokubvarara mari chiwanda kuti baba vanototitiza, baba vanototitiza. Kusvika David asvika pakevi paMahanania, ndokugara paMahanania, ndopanoti mufana uyu waramba wondijairira. Bhaibheri rinoti zunhu izvi wakazviita, ndikaramba ndinyerere. Varume tanyarara kwenguva yakareba. Bhaibheri rinoti izwi rakazwika murama rarachera achichema, achiramba kunyarazwa. Takambonyarara varume kwenguva yakareba, takanyarara sisi pavakabitiswa, takanyarara tete pavakatizira, takanyarara pavakaitwa small house. But rwendo runatirapi takanyarara. Ndinoda mwana anopenga panapa anoti zvinhu izvi zvakaitwa ndikaramba ndinyerere, vakatora chikwambo ndikaramba ndinyerere, chakasveta ropa kwenguva yakareba ndikaramba ndinyerere. Ndinoda mwana ane nharo panapa anoti zvakaitwa kwenguva yakareba, handina basa nemakore akazvakatora. But right now gore rinei ndakuisa roadblock munyika yezvemweya, vekumushakedu vanoroorwa, vekumushakedu vanodhiraivha mota, vekumushakedu vanopinda mabasa. Satani wakachaizwa nevanomurova nedhuku, runotauya nechabhoko chewaya. Tinai panerapa anoti kwedu kune zviri kuitika, but taramba tinyerere. Mamba anoti Ramoni-Gileadi nderedu, but tigeredu tinyerere. Panari panerapa anoti rwendo runo ndinotaura. David ndokuti mwana uyu ajedzwa kwenguva yakareba. Ndopanoti rwendo runo chero takambotiza kwenguva yakareba, kunyange nenyika yakazviona kuti vanhu havani moyo murefu. Ndopanongokaruka verenga mauto acho, ndobva amaerenga wose akati ndakuisa muzvipoka. One thirty ndobva kwanza Abisha, ona zvokuita ndiwo mukuru wavo. Iwe Joabhu tora imwe 130, iwe Itai the Gileadite tora imwe 130. David akuita strategy yekundorwisana nechiri kurwisana upenyu hwake. Mwari ngaakupe nyasha dzestrategy wewe.
Mwari kakupe mazano ekubuda nawo. Mwari kaite kuti uone tsoro dzekubuda nadzo. Ndinotaura strategy kubusiness yako, strategy mufamily mako, strategy muchikoro kwako. Mwari kakupe pekubuda napo. Ndinomunhu ari panapo. Anoti zvakasunga munhu waMwari. Handina mazano ekuti ndichadyei. Mwari wandinonamata anotipa chingwa chezuva ranhasi chakatiringana. Anokupa pekubuda napo nhasi. Uri kunoona gurosa rakabudirira kumba. Ndiye Mwari watinonamata. Panobudika mwana waMwari. Panobudika mwana waMwari. David aisa zvipoka ndobvati ndoda kuti muziye kuti neni divado ini David ndinenge ndiri pakati penyu kuone koko amoruneka ndinenga nemi kuone koko ndinenge ndiripo pakati penyu ndobva panoita kamwe kamusoja kakati mambo bodo ndoda kuti muzive kuti hafu yedu tikandorohwa kuhondo vanonzwa kuti hapana chavaita, vanotonzwa kuti defeat, hafu yedu ikafa. Chero tikatiza vanonzwa kuti hapana zvataita, but kunzvera pandaita inini ndaona kuti mamuri inini you are worth 10,000 more of us. Iwewe ndio munhu wandiri kutaura pamusoro pake. Ndati iwewe ndio munhu wandiri kutaura pamusoro pake. Nyika ngaione kukosha kuri pamusoro pako. You can only honor a person to the degree of your discernment. Vanhu ngavagone kunzvera kana vakakuona vaone kuti wakatengwa neropa rekwayana. Nyika ndobva ataura akati hatina kutengwa nezvinoroora, kureva kuti zvinoroora zvinogona kutenga. Hatina kutengwa nesirivheri kana ndarama, kune zvinotengwa nesirivheri nendarama. Takatotenga tende rino nesirivheri nendarama, but hatina kutengwa naizvozvo. Kunyange nefishi dzinoora dzinogona kutenga zvinhu kumba kwako, but hatina kutengwa nefishi dzinoora. Takatengwa neropa raJesu, takatengwa neropa raJesu. Varume takakosha because of the blood. Tine chiremerera, tine kukosha. We have become worthy because of the blood of Jesus. Ipapa pareketa kutarisa mariri muhume mako. Kana mashoko unopota uchuzwa nemurume wako, kana mashoko akataubwa na ticha, mashoko yaana basa kune ropa raJesu abereki. Nekuda kweropa raJesu wakagamuchira pawakatendeuka pameka, watanga kukosha. Ndine munhu here panapa. Shout I'm worthy because of the blood. Shout I'm worthy because of the blood. I'm worthy because of the blood. My God. Kubva nhasi vanhu ngavachitanga kukuona iwewe. Ndati kubva nhasi vanhu ngavachitanga kukuona iwewe. Uchingopinda mubhazi inzwi amai namatai namatai, ngavaone ukristu pauri usati wataura. Ndinoisa ropa raJesu pamusoro pako. I mark you by the blood of Jesus. Panofunga vanoda kupromotwa, kune vari worthy kene macertificate chete, but vari worthy because of the blood of Jesus. Varume tina Jesu unopinza mabasa, pasina chikoro pane ropa rake chete. Wakutonotanga kushanda basa risine nemaqualifications ako, nechikoro nokufaira kwawakaita ikoko, wakumopinda basa nekuda kweropa raJesu. Hatina kutenga nezvinoora. Zvinoora zvinotenga, but zvinoora zvakatadza kutitenga. Takatengwa neropa raJesu. Mwari wakatira zvokundoshandisa ropa remwanakomana wake kutitenga. Ndine mweya wandinoda kuregedzera pana pamanje manje.
mweya wokuti vanhu vakusalute, mweya wokuti vanhu vanzvere kuti wakakosha, uri panerewe. Pavanenge vachitaura nhau dzekupromotwa ngavaone iwewe uri candidate yekupromotwa. Pane mweya wandaakuda kukupfekedzwa masikatana. Varume nditeerere, Mwari watinonamata mupenyu. Kune muprofita waMwari waifamba nekuhodhi achipfuura nepamba pevamwe mai. Unonzwa mai vachiti ndamzvera, baba ndamzvera. Baba vari kupfuura nepamberi pedava, he is not ordinary. Mweya iwoyo ngauende pamusoro pevanhu vachakuona. Wepanext door ngavaone kuti hausi ordinary iwewe. Pavanokuona ngavaone kunaka kwaMwari. Pavane mibvunzo ngavauye nemibvunzo yavo pauri iwewe. Nyika ino haiteereri vanhu vese vese, inoteerera vanhu vari weti, inoteerera vanhu vanoziva their wetness. Ikoko kurema ndakubudzire pamusoro pako. Asadada ibva mugurupu revana vasikefa. Bhaibheri rinoti Pauro tinomuziva nanaPita tinovaziva, hatiteereri vese vese, vana vasikefa tinokurovai. Kune vanoteererwa, Mwari ngaaise chiremerera muzwi rako iwe. Munhu akakura kudazeva unotaura izwi kuvana vana vako havateereri. Ndakuisa magetsi mumashoko aunotaura. Anonzwa kubhima, so kubhima netaripa. Ndaura zvinhu zvokuti hapana munhu anokuteerera mumusha mawakarohwa. Unongoitwa kutarisirwa pasi. Ndati wakatengwa neropa raJesu. Wakatengwa neropa raJesu. Wakatengwa with the precious blood of Jesus. Nyika ino inoriwardha vanhu according to their witness. David ari kunzi mune hondo dzatisingakutendere kuenda kuhondo idzodzo nekuda kwechiremerera chepamuri. Hazisiri hondo dzese dzandichakutendera kurwa iwe. Nekuda kweropa raJesu riri pamusoro pako, ndakutobvisa dzimwe hondo. Hauendi kuhondo nevamwe. Izvezvi ndiri kusaspenda mamwe matambudziko. Hondo dzokungoneswa nemurume hazvichaitiki pauri. Wako murume ndiachakupa mari uchitenga grosari paunodira. Tumwe tuhondo twemazikiri izvo zvandishadi kuti zvichiitika pauri. David hatiendi newe kuhondo nekuda kwechawakatakura. Ungano dzedu tinofanira kuungana tichidzidzisa vanhu pamusoro pekuopareta kwevatumwa. Kwezvimwe zvinhu zvatakura zvaMwari zvehondo izvi Mwari ngaachikubvisa kuhondo. Enda kumunhu waMwari uchiti baba ndine tenda ye1 miriyoni randiri kutarisira. Nyaya dzako ngadzichinje. Ndati nyaya dzako ngadzichinja. This world has to honor you. David anga akakomberedzwa nevanhu vainzvera kuona value mari, kuona worthiness yedu. Akakomberedzwa nevanhu. Unoziva kuti what is honor? David anga akakomberedzwa nevanhu vaivane honor. Honor is the ability to descend, to celebrate, and to reward a giver. Mwari ngaakupe mweya wokunzvera. Ndati Mwari ngaakupe mweya wokunzvera. Uzive kuti vanhu havana kufanana. Kune vakakudzwa peta vamwe vasina kukudzwa. Paunogona kukudza vakakudzwa, iwewe unotanga kukudzwa. Chinodyara munhu ndo chaanokohwa. Izvezvi ndinokwidza nzveromita yako, mweya wokunzvera ngauwadzire muupenyu hwako. Mweya wokunzvera, kuona kuti vamwe vanhu vari nani kundidarika. David anga akakomberedzwa nevanhu vaiona hunani huri paari. Munhu ndo chaanokohwa. Uchakohwa kukudzwa iwewe. Ndati uchakohwa kukudzwa iwewe. Uchakudzwa kuba kwako. Uchakudzwa kubasa kwako.
uchakuzwa kumahapa, uchakuzwa kukamba nikaunoshanda, uchakuzwa kumushano wakarohwa. Ipapa zvinabasa kuti makasvabva muri sefe. Ndauya kuzokutaurira kuti uri wani. You are worth more than vamwe 6 lesari. Une mhindu yekumba kwakwe wewe. Ndati une mhindu yekumba kwakwe wewe. Ropa raJesu rakaburukira pamusoro pakwe wewe. Riri kumutuma kuti undouya navo vasati vatendeuka. Mwari ngaakupe nyasha dzokuraramira Mwari zvakanaka. Rudzi rwose ngaruye kuna Mwari. Uzvesvondo tezvaramba vayamba pangu. Ndakaroora mumba kwavo mukadzi wangu chete achipinda yefe. Vese kozvino vana tsano, vana mufana tsano, vana sekuru tsano. Vese nana mainini vese vakupinda yeyefu. Bishop wezion akauya kumba pangu. Wacho zvaramba. Vakati wanditorera mhuri yese. Nyasha idzodzo ngadziburukire pamusoro pako. Tinovharisa machechi asina Mwari. Tinovharisa zviminamato zvisina maturo. Ndati ndinozvivharisa vese ngavatevere chechi yawakatenda iwewe. Ndogore rekupedzisira kuchema kuti murume wangu haana mati. Tinomukakatira kuno nenyasha dzaMwari. Ndinautemba nezvinoora. Pane ropa raJesu. There is the blood of Jesus. Ropa raJesu hariperi simba. Hakuna chunhu kudenga napanyika chinokosha kudarika ropa raJesu. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Izvezvi wakatendeuka kana vanhu vakada kukutarisira pasi vauze kuti I'm worth. Kune ropa rakanditenga. Vauze kuti muchiri mudimension yekutemba nezvinoora. Nokuti kune vari kutemba nemari dzekuhura vachienda kundohura. Vari kutemba nemari, but iwe hauchatengeki nemari. Kune vari kutemba nefishi vachirarwa navo, but watauya kuna Jesu. Hauna kutemba nezvinoora. Madimension atakabhabhaisa iwawo. Tamudimension yeropa raJesu. Munhu achida kukutarisira pasi kuti wakuita zvechechi. Vaudze kuti ndakatemba neropa raJesu. Ropa raJesu risingaperi simba. haso bada. Taure kuti ndinorema. Kune chipandiri. Kurema ikoko toda kuti kuchiburukira pakati pedu. Ndachinyasha idzodzo zvakadi kuti dzichiburukira pakati pedu. Mwoyo wangu bvuma, mwoyo wako ngaubvume. Pane nyasha dzakufana kuburuswa naMwari. Pane chiremera chinofana kuuya pamusoro pako. Upenyu hwako ngahuchinje nokuda kweropa raJesu. Not by might nor by power, but by the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Tinotaura ropa raJesu mkaripa. Ngati tinotaura ropa raJesu mkaripa. Tinotaura ropa raJesu kuka kwako. Kumurume wakasikana mati. Tinotaura ropa raJesu. Kuvana vako vasikana mati. Tinotaura ropa raJesu. Kuvadzvanzi dzako kuna baba vako. Ropa raJesu. Ngati ropa raJesu. Masadada. Vanhu vanokupa nzvimbo yako kana wava wese. Vanokuudza kuti hakusi kwese. Izvezvi kune vanhu vachatanga kupiwa nzvimbo dzavo. Zvezvo kungoita senge wakaroorwa. Muroora achapiwa nzvimbo yake. Ndine mudera ari panapo. Ngatine muleke ropa raJesu uchapiwa nzvimbo yako pabasa. Zvekushandiswa zvinhu zvausina kudzidzira. Wakuenda kudepartment kwako chaiko. The blood of Jesus is our advantage. I speak that advantage over your life. I speak that advantage over your life. Ndinotaura advantage mubereki mako, advantage muutano hwako, nekuda kweropa raJesu. Ropa raJesu.
ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu. Ndatuma naMwari kuzokudza pamusoro peropa raJesu kuti chii charakakuitira ndepapi parakakusiya uri. You are seated with Christ far above every principality. Hakuna manhepo anesimba pamusoro pako nekuda kweropa raJesu, nokuda kweropa raJesu. Pauri kuzoritaura ropa raJesu muupenyu hwako, uchaona manhepo achisarenda, uchaona zvikwambo zvichisarenda. Hakuna chinomira paropa raJesu. Manhepo ari mudimension yezvinova, manhepo ari mudimension yesilivheri nendarama. Ropa raJesu rinomatachidza manhepo. Are you ready to speak the blood of Jesus? Are you ready to speak the blood of Jesus? Pauli kulitaura ropa raJesu. Wetiness yako iri kuinkiriza. Uchibuda muno muchamboreswa kuti makini. Hakuna achatenderwa kupesana newe. Kana akapesana newe achadzoka pauri woti makadini baba, makadini baba. Pane chamwari chakuburuka, pane chamwari chakuburuka. For the whole creation is eagerly waiting for the manifestation of the children of God. Yakwana nguva yako yetu zvinachidza kunyika yedu. Vana vasati vaziva chavakabarwa vakatakura kubva mudumbu ramai vako chakubuda pachena, chakuenda pamene nekuda kweropa raJesu. Rakukukura minyama, rakukukura urombo, rakukukura kushorwa, rakukukura kutarisirwa pasi. Izvezvi nezita raJesu Kristu. Tukane soka zako nyasha zashe zibazweni. Tukane soka zako. It's your day to celebrate your witness. It's your day, it's your day, it's your day, it's your day. Shada, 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 shada. I say today is your day. Mandata. Atadata. Regede, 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 regede. Oh, Sabina Katiato. Lela Katatahane. Shimona Matashumator, Shimona Matashumator. Namata, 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 namata. Lift that voice, lift that voice. Challenge them, Matulenge. Mashoka no tell them to challenge them. Anota Kuna Kaunenda, challenge them. Challenge Sweater Shakata Banevan. Challenge, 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 challenge. Challenge, challenge. Edontabataropa, Edontabataropa. She challenge General Paracheso. Edontabataropa, Edontabataropa, Edontabataropa. Rakatata. Challenge my limitation. Never Paracheso. Challenge. Challenge, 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 challenge. Hande, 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 hande. Regete. Miracles are raining, miracles are raining. Regete. Pakuitika mashura panapa. Pakuna ya minana panapa. Pane zvakuta kuzwa vana vanu. Uri kwauri wherever you are. Tendere itendere nyasha. Rinotitendera Mozisi. Tendere kusunganira. Tendere mawete na ngari. Tendere kushadura upenyu. Pane upenyu hoshadurwa. Pane upenyu hoshadurwa. Regede, regede, regede. Manda kata. Shagata kata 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 kata. Rande shaka. Mande kete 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 kete. Walikuwa kubeli wape space nitakrieta kule kubeli. Inda kata tahande. You are waiting, you are waiting, you are waiting. Mande kahandesh. Hiti tabita lite la. Mepo zinaenda cheti. Mepo zinaenda cheti. Dawa yako sopisa batuko yako chayo chayo. Dawa yako
kuisa panzvimbo yako chaiyo chaiyo. Kata. Uri kwauri koko Mwari unokuloketa. Ruoko rwake harumishwi navanhu. Ropa rake hariperi simba. Shatata. Shande, shatahande. You are worthy because of the blood of Jesus. Mwari wandinoshumira ngaatorangare pauri papa. Mwari ngaatorangare pauri papa. Shatata handesh. Izeni kumashure kwauri koko. Ropara Jesu hariperi simba. Everyone who is under the influence of my voice. Kushandile pauri papa. Pauri papa. Tendera nyasha zamari zipinde mu upenyo wake kosino. Tendera nyasha zamari zipinde mu upenyo wake kosino. Tendera go para Jesu isiye chiremerera pamusoro pako. The blood of Jesus. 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 Wanabari wechina matena matena. Shatata handesh.
Kuna mari Rubaziro rwangu runova Kuna mari kunega Kuna mari kunega Kuna mari Kuna mari kude, kuna mari kude, kude.
Baba tinokutendai masikati ano. Melandeli akadaba. Tinokutendai Baba nebasa ramakatanga rusodo rino. Tinodzosera kukudza kwose nembiri kwamuri Mwari. Vana vedu Mwari ngavaitirwe nezita raJesu. Titende kuna Mwari wakanyarara, takatenda kuna Mwari unoita zvinhu. Baba vekudenga, kereke ngairangarirwe nemi, vasina mabasa ngavashanyirwe. Tinokutendai Mwari, tinokutendai Baba, tinokutendai Mwari. Kunyangwe Zimbabwe yakaomerwa Mwari mamuna kuomerwa. Baba vekudenga nezita raJesu. Munguva yakaoma kudai onekwa isa Mwari. Tinotenda mudombo makabuda mvura vana venyu vakanwa. Tanamata nezita raJesu. Mweya mutsvene kurwira nekuchengeta ndikwenyu. Mazviita shoko rimwe nerimwe Mwari. Ngare wane ugaro mavari. Nesu mweya yedu ibatsirwe kuburikidza nezita raJesu. Tanamata chikutenda. Amen. Tibatanidze maoko.